what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pane here imwe nzira yatingaite kuchengetedza nhoroondo yehondo yerusununguko. Hongu iripo imwe nzira yatinokwanisa kuita ndeye kugara pasi nevarwi vehondo yerusununguko, kugara pasi nevabereki vakaita basa guru muhondo yerusununguko. Zvakare muhondo iyoyo vana Mujibha naChimbwido vane basa guru ravakaita nekuti magandanga vana mukoma kana kuti makomrades hapana zvikuru zvavakwanisa kuita kana vasina rubatsiro riri kubva kana kuti rwaibva kuvanhu vakaita saivava. Nekudaro nhasi tiri kuno kuGlenview uko kwatateera mumwe Chimbwido asi kutaura kuno kwaiva vatoambuya, asi tiri kudzokera pakatangira upenyu hwemwanasikana kuti tinzwe kuti rubatsiro rwaakaita kana kuti zvii zvaakaona panguva yehondo yerusununguko. Vanza makadizve ndinofarangu makadiwo. Aiwa tiripo chikuru sei kuno kwakanaka. Anditi kwakadiwo kunobviwa. Aiwa kunobviwa kutene. Aiwa muchiona tauya kudai so tiri vatano. Chokwadi. Anditi toda kuti tidzokere kumusha kuwedza. Hongu. Anditi saka vanhu vakabva vanda vanzwa kuti wedza vanobva kuti Robert akutora hama dzake akuita sei yafevha asi hapana kusina fevha. Handi kana parufu vamwe vanodya necabbage kwete imwe poto inobuda nenyama yachiita chiva vakuru aiwa ndizvozvo chaizvo. Saka ndikazoniweni ndichimhanyirira kuburitsa vanhu vekwamutasa kumanikaland ndichisiyawo musha. Hazvigoni unotanga waona vekwako woziti aiwa tinokutendai nekuuya kwamaita. Aiwa tinotenda. Ndoda kuziva kuti mwanasikana wandiri kutaura naye zita rake rizere nemhuri yaakazvarirwa nenzvimbo yacho ndekupi munharaunda yeWedza? Tinotenda zvikuru. Ini ndinoitwa Rita Choto. Ndokwandakazvarwa musha kwaChoto. Kwasvosve sekuru wangu vaive Changamire Chifsvosve. Ndikaendesve ndaakudzimai kakurira. Ndokwandakazoroorwa kuBhindura. Okay. Handiti mumhuri kwaChoto makazvarwa mana baba naamai makawanda zvakadii? Mumhuri kwaChoto mandakazvarwa tiri 9, taive 9. Mumba mababa vangu naamai vangu. Tiri 9 kudaro 2 vakashaika. Tasara 7 girls. Taive ne 1 boy first born. Okay. Ainzi Peter. Then vamwe vese 8 taive vasikana. Okay. Nhasi vasikana vachiriku? 1 ndiye akaenda. 1 ndiye akaenda. Kwasara 7 girls. Inini ipapo ndiri wechi7. Oh. Yeah. Kokutopedzisira siro. Ukoko endiko. Saka kutojaidzwa. Mushure makujaidzwa. Mushure mangu ndakazosiyo 2. Aditika. Saka kudhara tichinzwa vamwe vanoti vabereki vakanga vasingaendesi mwanasikana kuchikoro. Chokwadi. KwaChoto zvazvakamira sei? Ya inini sekuru wangu sezvo ndataura kuti vaive Changamire. Vakanga vaine madzimai avo 7. Okay. But kwakanga kusina izvozvo. Mwanasikana nemwanakomana kodzero dzaive dzimwe chete. Okay. Azvitadzira tese taibvunzwa kuenda kuchikoro. Zvakasununguka. Handiti tiri munharaunda yekwaChoto kuwedzawo nyaya dzehondo makatanga kudzinzwa nerinyu rekupe zvichinzi chii?
ya rakanga riri gore ra1976 hondo payakatanga kumount Darwin. Saka zvaitonakidza kuti dai yasvika kwedu tichinzwa kunzwa namount Darwin kuri kurwiwa kuri kuzodii tichitofara kuti dai yasvika kuno kuwedza taionawo hondo. Saka early 77 ndo pakazouya hondo kuwedza. Macomrades akatanga kusvika kwakasvika macomrades aive 7. Alright. Ndoziva kuti kuzotanga kuuya kwemacomrades vanogona kunge vatanga kuuya masoja ekwaSmith vaimbouya here vachipatura kunzvimbo kana kuti maingonzwa kuti vari kubhati vanga vasingaoni nekuti macomrades akanga asati kufamba kunzvimbo iyoyo? Hai, nguva iyoyo pakanga pasina masoja ekwaSmith. Okay. Nekuti hapana chavaingira. Alright, okay. Kwakanga kusina macomrades akanga aripo. Pakazongouya macomrades ndo pakatanga kuwanikwa masoja ekwaSmith. Alright. Handipo mpaka musi wakatanga kusvika magandanga. Alright. Akanga ari manheru. Handichaziva kuti chaive chingani. Takadedzwa kwainzi kuPungwe. Tadedzwa kuPungwe kuya takaenda kuManyanga. Ndokwaive nebase camp yedu ikoko, ndokwakange kuine base rediko ikoko. Saka tasvika ikoko kuManyanga kuminda yakanga iri yekuzasi uko. Tisati tanyatosvika kuManyanga kubase takadedzwa paminda pakange pari paopen space. Muri kudiwa svike sakanyatsotaurwa kunzi nanani ngirikini nokuti zvaiva zvichiri kutyisa. Kuti kwaive nenhume dzakanga dzasvikirwawo tikadedzwa tikaenda tikanosangana nana Mukoma. Tasangana nana Mukoma, taiva taana Mukoma. Vakatanga kutidzidzisa gwara rehondo nezvavaingira kuti vaingirei kuzoitei zvichiburikidza nekudzvinyirirwa kwataitwa nemabhunu. Ndozvavaitidzisa kuti vaizokusunungurai tiri varwi verusununguko. Saka tiri ipapo vakazviintrodusa vana Mukoma. Ini ndinonzi comrade Sachwesh ndikanga ari gang leader. Aibva zviti such a simple man. Sachwesh comrade vavo tikitainga wati such ndozvatavadidza tichiita muhondo. Such a simple man. Asainzi Sachwesh. Vakanga vakatungamirira mamacomrades ainzi comrade Danga, comrade Danga ndichakuudza rimwe zita. Ine zvandiri kubata i3. Chombe Madhara. Comrade Chombe Madhara. Ndo vakanga vakatungamirira but yaifamba iri group of 7. Ndozvimbo vatanga kutidzidzisa kuti tauya muno hatizi mastrangers, asi tiri vana venyu, taizobatsirana nemi kuti hondo iyi tatotanga hondo muno muwedza tiedze kusunungurai kubva muunhapwe hwemabhunu. Vakomana nevasikana zvikanzi basa nerumwe nemumwe nderekuita sei? Alright, takazogurupwa. Apakaita Pungwe, Murari haikona kutaura. Pakatambwa, pakaimbwa, vaive nedziyo dzavo. Rwiyo rwavakatanga kutidzidzisa narwo nanhasi. Ngaruiti. Mudzimu yekomborera, mudzimu yetiri kuchubi. Istainzi munera mchiti, oye wo mudzimu ye, oye mudzimu ye. Oyere mdzimo iwachideketera vana venyu tatambura zvokuti iwe unobva watopindawo mugiya iroro. Taive vasikana nevakomana nevabereki. Tasvika takaita Pungwe yedu yange yakanaka. Chiendai tangokuzivisai kuti tadini tauya. Vakaenda tikamboita zvezuva
Inofunga vaifamba mativi vachingodzidzisa ndokubva vazouya kuzokemba manje kuti takuita zvehondo tadzidziswa ka tabata. Ana Chimbwido basa ravo raive rekubika nekuwacha kuti makomrades. Ana Mujibha vaitumwa ndemota samaPrevero hakuna here vavengi taiyati maPrevero. Zvichienda zvakadaro zvichienda tichibudirira tisina hondo yatati taona. Vemakuhwa vaivepo vatengesi ndo vaizonotaura kuti magandanga akauya ari kubhesi rakati. Mozoona kamagandege kaya kainzi kabombardier kanenge kane bharaka kakatendera vamwe vaiti magumba zvaingodedzwa zvakasiyana siyana. Kaona kakutenderera ikako sekuti paita runyirikupi. Saka kandege kaya tikezenge takukaona kukanzi kwaita vakomana vasvika paiva nevatengesi vaimhanya kunotaura kuti magandanga adini auya. Masoja tikaita akuaona. Paive nemwe musoja wechirungu akanetsa kuwedza Roy Stewart here. Stewart akanetsa uwedza. Stewart akanetsa taishaya zororo naStewart. Raive riri giant remurume zvekuti vanhu takaishaya rufaro. Asiwo semagandangawo vainge vakatrainwa zvechikwadi. Nana Mujibha vaya vaitumwa vaibva vakangovaona bedzi kuti kwaita motikari yemasoja ubva vamanya kubhesi vonotaura. Vakapfekei? Vakapfeka nhumbi dzakati. Pane vanhu vangani waitotrainwa kuti unofanira kuverenga vanhu ivavo masoja kuti bangani akapfekei, ane pfuti dzakaita sei. Womhanya wokunana mukoma unotaura. Ndavaona vakadai. Kana ivo vakagadzirirawo notowanzwa pfuti dzacho ka noti taive nemamota muhondo maive nemamota bomb muine maanti air muine masubway waya nditi dzikenge dzirimo pfuti. Vaimira vakomana vakaonzwawo kuti vauya vakadai vakazofamba vakadai. Vamwe vaigona pamwe ipapa makomrades aigona kudispersa kuti povhu endai kui kumba nditi zvichienda zvakadaro. Imi pakubika apa mainzi munobika nguvai, munobika chi ende zvimaizvifambisa sei kuenda kubhesi nechikafu? Pakange pasingazodiwa vanhu vakawanda wanda pakubika. Saka maitochinjana kuti muri kuno vari kubika kana mukarara muriko kubhesi hondo ichekenge yakaita pfuti kana yemuvengi ichiuya inge isasarudzi kuti uyu ndiChimbwido kuti uyu Mujibha kana kuti uyu ndiComrade. Kana patosvika nguva iyoyo mese maingopfurwa. But iyo makomrades chavaita vaisevha povhu. Vakaona kuti zvinhu izvi zvinaumira zvakanaka pano povhu endai kumba. But pakuenda kumba paya maigona kutobatwa munzira motorwa monozvambaradzwa kuwedza. Manozvamburwa zvinokwana unotengesa nekurwadziwa. Asi imi makatoshinga kuti kutaurwa kunzi amufe makatengesa haungosingabvumirwi kutengesa hondo. Ndiri kubva kuno ndingangoti rimwe zuva ndichibva kubhesi taapa zviminda pedu apa ndaive nemwe mukomana ainzi Kenan. Saka ndina Kenan iye takaona mubhunu
nemasoja echitema mabhoni ainge asingawandi kwaigona kuita 1 nemasoja echitema obvunzwa kunzi uri kubva kupi handiri kutsvaga mombe dzedu dzakarara nokuti kwainge kuri kusendiseni takatorwa tikaenda kuwedza center ini hangu handa kurohwa ndiri kunyepa akarohwa ndikenani nekutotywa nemagetsi but kenani akaramba tati kutsvaga mombe tikazorekedzwa tikauya kumba maenda zvekubhesi kunotaura kuti ndo zvatasangana nazvo asi taramba hatina kutaura zvaionekwa futi kuti zvawataura ichokwadi here hauna kutengesei nokuti hapana ndege inozouya kana kuti kuzotsvagwa kubhesi kuya tatiri kutsvaga mombe ndo zvimwe zvinhu zvaiitika ipapo ndada kunzwa pakubika kana mabika maibikiswa nguvai maendesa chikafu nguvai chaifamba sei ipapo chikafu kana tichibika taive nebhesi redu taibikira kwaidzwa weta kumanyanga ndokwaive nebhesi anditya paweta ndo paibikirwa makomeredzi achizonopiwa chinyi chikafu chikafu chemakomeredzi chikange chisina nguva nokuti hondo yaingouya chii anytime ndimaona mukagona kubika kuseni mukavapa pakoneka kwakanaka mukagona kuzobikawo lunch mukagona kubikawo sapa nokuti kwenge kusina ukada kuti ndiri kubika masikati hondo ikatanga komeredzi haana kudya saka vanhu vaichinjana vachibika zvakanaka zvichienda kubhesi asi chikafu chaibikirwa makomeredzi chaibva muvabereki munongoziva kuti ganda ngaritye derere kai maganda ngainge asingadi derere singadi muriwe huku dzevabereki aiwa dzakafamba vakange vauya mishe nemishe yakureitwa huku idzodzo dzekuti dzibikirwe chii zvemakomeredzi ndo mukutaura kwandingangoita pakuti vaiita sei mablankets midziyo yashandisirwa yaitorwa mumisha zvokuti vamwe vabereki vazhinji vakatorasikirwa nemidziyo nemagumbezi ende kudhara ikoko zvinge zvakaoma kuti mubereki aone magumbezi esipeya kwai usina munhu aitokwa chura rakafugwa nemunhu kunopa chii magandanga ende magumbezi ainge asingadzoki hapana here mumwe mutiri kurangarira akatombotengesa kuti chikafu chiri kubikwa chiri kufamba so chiri chemakomeredzi ndinovaziva zvinoita kuti ndivadomeni mazita yanga iri nguva yehondo yanga iri nguva ndo hondo yacho ya ndine vamwe vandinoziva igara kwachirinda akatengesa atengesa kudaro vanhu vange vasingazivi kuti ndakuchisasike ndokaive nebhesikembo rechinyi remasoja saka vanhu vaingoona munhu ari kuchovha bhasikoro achienda munhu ari kuchovha bhasikoro achienda saka vanhu vakazongoziva kuti kana iye akabuda ndege dziri kuuya kuzobhomba ndikabuda ndege dziri kuuya kuzobhomba akaparadzwa nemusha nedanga remombe danga rehuku zvakatsva akaparara but kuti ndimutaure zvakaoma vakamushedza kubhesi vakamingira pamba pake akarara vakamingira pamba pake akarara mhuri ikazongotizawo yakuenda kwayakenge ichienda asi nemumwe wemuraini medu futi ainzi adihwa saka takazongonzwa kunzi vadihwa vaurayiwa nemakomeredzi kuti unyatsonzwa nhoroondo chake chakaitika pahondo yainge ine security yakanyanya kusimba
ege musingaudzwe kana akangotorwa chiverevere akanouraiwa anongonzi taenda naye kuMozambique ari kudzoka kusari kwomunhu anenge aurayirwawo pamusha. Handei pa first battle yakaitika either muri pamusha kana kuti kubase. Ya musi iwoyo ini ndinge sina kuenda kubase. Munoziva kuti vasikana tainzi kana ukange uri auende kubase. Pabase repamanyanga pakaita battle iyoyo pakaurayiwa comrade ainzi Chipunza, Paul Chipunza yakaurayiwa ipapo. Aurayiwa ipapo akatakurwa nehelicopter akaiswa mutownship muDendenyore. Vanhu tikakokorodzwa, uyai mumuone munozere gandanga renyu, tariuraya, taridii. Vanhu vese taienda tichinotarisa chiti hatimuzivi. Hatairamba. Kana ukati ndamuziva akauradzwa kuti kubikira handiti. Ndipo Chipunza uyo yakaitika izvo. Pane imwe zvebattle yakaitika kwaChitongo. Rimwe base futi asi tiri padhuze naro futi. Pakafa comrade ainzi Evermore Chipunza. Ndiye airidza mota. Taitoti kana hondo ikanzi yatanga, kana satanzwa mota bomb hatifari. Saka Evermore ndiye airova mota iyeye. Digum. Oziva kuti zvaendwa. Akanga ari gang leader futi kumanda. Efambawo nevamwe vake ananzi ana spoil ropa here kana kuti spoil kana spoil vanyanzo master hai kuti zvakudara ropa nana Gungwa nana aingofamba ka team of 7 but iye ndiye akafa mota bombi pahondo yakwaChitongo comrade yemama battle aitika iwayo. Sa uyu wemota uyu paakafa akavigwa ikoko akatakurwa nevamwe vake kuti zvakaitika. Wemota paakafa haana kufira kubhesi redu isati redu nemanyanga ka. Akafira kwaChitongo. Ende nhoroondo yechicomrade kuti uzoiziva kuti zvaitwa sei zvisiri zvipako papapa. Ende kana paanoigwa paive pasina vakadzi. Chaive chiviriviri chingonzi kanonzi pofu musara mudini moita izvozvo. Saka vanhu vakutongoita kachakacha imi makutotiza kuti hondo kai hapana paunomirira kauchiti uchiimbira munhu afa zvike zvakatooma. Asi handifunga kuti akatakurwa afanira aigova rake riri ikoko kana akazotakurwa akazotakurwa kuda kupera kwehondo. But Evermore Chipunza akafira ikoko. Paul Chipadze akafira ikoko. Chipadze ndiyo kutakurwa nehelicopter akaunzwa mutownship. Mene zvaakasvuzvurudzwa kuti akazobva ipapo nehelicopter akaiswa kupi wawaizviteera. Saka pane here yamungatoti hondo battle yamakapumuka? Hondo yenge iri yemudzimu. Ndakutaura chokwadi. Hondo yenge yakabatwa nevadzimu. Pabase pedu chaipo wandogona kupupura akafa ndiye Paul Chipadze. Dzimwe hondo dzese dzaiitika idzi kuti inini ndakangati ndakaita head on nehondo iyoyo ndenda kuda kufadza kuti endo chiti mai vakapenga ini handiti kunyepa. Asi ndakaona zvakati wandei bhawa rakapiswa nemacomrades rekanzuru. Ndopatakadzidzira kumwewo. Makadzidzira sei? Bhawa riri kupiswa. Bhawa ratsva raputika. Handiti? Ani mune manzwa nyero yobhora kuti nhasi bhawa riri kunotsva.
saka isisi kuma 4 am Eh. ana Mujibana iwo makombridzi ekinge atodhispesa atakura muridzi aitengesa hwaka uyu ainzi Mashangarara ave nepickup varodha hwavo varova pasi tisi tasaraka chimbwido naMujiba tapinduka mubhawa manya mine mabhodhoro enga akapotika singaite patumwe hwavo hongo usina kutsva hongo huri mberi mberi uko tirunyahwaira kunotora chini makiretsi tatora makiretsi edu tikubuda tunisa mudziva ndaive nedhemu redu mugadheni uyo achimhanyaonekwa kachineso chimhanyaonekwa kachineso 6 o'clock yakasara uyo achizodzoka mazhangariro uya anotosiya makomeredzi kachana asi hauzvitauri ndobva vanguti ndizvo zvobaura butiswa vakauya masoja vachingoonawo uchi bhawa kiresa hamuna zvatsvaka ungazverenge umaipfumbuka futi utsi iyoyo ndakaipinda ndizoona zvimwe bata movement makomeredzi akaronga kunotora bhutsu vaimirira bata yavo yachina vamira panonzi pamarket vasikana takasinganyatsoendaenda nemakomeredzi tikuda kutaura chokwadi asi ana Mujiba bhutsu dzatorwa unongoziva bhutsu muchazvinge zvakaoma tazopiwo makomeredzi atoro dzavo isusu tazopiwo ana Mujiba vatinorangarira kuti kune vasikana vakufamba muminzwa aiwa ini ndakatopiwa mapatapata matenesi masenduru bhutsu aiwa takapiwa vati zvenge zvakaoma kuti udzipfeke wadziwana kupi apo bhutsu nyowani unadzo kutongoita sezvawaita kudhara bhutsu tacherera pasi nemasaga gomba pasi ongoisa mashanga pamusoro kuti pane makohwa wachibage chenji nemashanga mombotsikisa tsikisa nemombe kuti pangonzi hapana chinhu aiwa bhutsu taanadzo pakazoita mukomana 1 akabatwa nebhutsu ainzi Ngoni Shiri Ngoni ndokubatwa bhutsu ukazitenga kupi Ngoni anorohwa anotochwa arwadziwa nekurohwa nekutochwa Ngoni akati ndinyarare tochwa kairwadza kwamagetsi ndovataura takati nana Nhingi ingari Mujiba iyi Nhingi tisavapfekedzwa mafresh andei kuna vamwe wako vamwe waya anotorwa vasvikorohwa kuti kuwedza anoenda varamba vakati Ngoni tedisinewe Ngoni taura chokwadi tedisinewe yachiti tanga tiri tese aizvi uyo achiti aiwa Ngoni vazobviswa Ngoni adzoserwa kumusha vateerwa nevakomana vakaenda vakabvuma kutenesa Ngoni ndokurohwa Ngoni ndokuparara nenyaya yekuti watengesa wandenge isina kuti uyu yakanakira kupi kana kuti kupi Ngoni ndokufa otenga ari Mujiba mukuru asi vakazengwanzi vakazombomukumbira kuti Ngoni tisingadi kukura kusvika apa takakudzosera kumba unoita zvakanaka here Ngoni akati chakwanisa nokuti majozi anzenga akutamba tamba vangopisa ndo zvimwe zvinhu zvairwadza pahondo izvozvo kuti ungosina kwako ukuwarohwa warwadziwa kuti utaure chokwadi kuwanzi watengesa saka peke pakaipa ukatengesa worohwa futi yainakidza yaive nemazuva ekusuwa ndaichitaura zvekuti vabereki vaive nehuku dzavaendesa kubhesi dzakasvika kuti huku dzinopera ondo yakareba ka vakomana vakazoronga yekuti no handei kutilita onzi purazi yarinzi tilita riya tinotora mombe makebichi iyo ndo yakandikati bhato yandakazosanganawo nayo inini vaenda kutilita kuya kunotora mombe
ndobva dzauya mabuda engasarare mumapurasi kao nguva kurara kuna nemaronda neharare kuno wodzoka mangwana vakuita zvinhu zvavo kwakachena saka zvadaro izvozvo vauya nemombe dziya dzakatopfuurawo nepadzimba pedu dzichienda kubase camp yedu yatotaura kuti manyanga kwadzaivhiwa navakomana paipaina ana mujibha vakuru vana Wilfred Kwari imi unongoona kuti aiwa chete tinozongotenda kuti iye akazopinda kupolisi inonzani vanopfeka zvebhuruu munoziva municipal police tingati akatendwa but zvimwe zvinhu zvaida kutendwa vakomana vaishandaiwo mombe yaitemwa madatira ichifamba kuti idonhe yovhiyiwa chopu chopu nyama dzake singaomerwi misha taipihwawo nedzavo dzavanodyawo sevanhu vanga vasikagarika zvokuti tigerepo permanent ngodyawo zvavabikirwa izvozvo kana zvikanzi wondo yadini kana vachisumuka vakusumuka kwakutoya vamwe anga asiri makomredzi mamwe chetewo aigara achiuya vanhu vaichinjana saka taivaziva kuti ndana nhingi vauya ndana nhingi vauya taitobvunza kuna akomredzi ani kuna nhingi nhasi kuri kunakidza kubese kuna komredzi nhasi kwakaipa makomredzi namakomredzi aisiyana sezvo takangoita isusu vanhu mumwe akaoma mumwe akareruka idzo nyama takadya saka zvadaro izvozvo pakazoita kuti mombe dzabiwa rechimangwana kwakauya imbwa dzinofonedza kaidzi nemahachi anenge pauri wamisa pauri unosara padidi kutaura uvunza ipiro mombe handina kuiona murungu anonyanduka bvudziri neasha rinomira kuti kuya makambozvona murungu anochinja kwete zvatoita isusu mombe dzaini unainzwa kuma ndakuinzwa kodzaikume zvaenda zvanotimwa zvimwembo misoro yairaswa mazondo matumbu hazvaidyiwa izvo zvinotora nguva kubika chizvidii nyama yakazara kana ungambozozvitara kuenda nazvigomba kwavo uchida unozviyanika zvigobuda ugobatwa uchibhoirisa zvibudiba hazvibudi nyama dzaicherwa pasi zokuidzirwa moto pai pamusoro inorostika iripo ipapo makebichi taiti makebichi ainge asingadzi nyama ainzi makebichi pamatikataka vanhu vakaenda kupurazi kunotora makebeji nemombe ndabvunza kuti vakauya nezvinhu uku makebeji saka makebichi ndonyama aiwa tilita akarozwa tilita we aiwa zvandakaona ini iyo hondo iyi ndiyakazopupurwa nabamukuru vangu vainge vakura vachembera apo ndingadai ndakaenda vakandibvunza kuti ndianiwo ndokwakandiona ndiina bamukuru vangu uyo pamba sezvini zvikanzi my wife waone zvandiri nezvakaita bamukuru your wife yes angari murume wasisi watete second wife my wife uchirungu chainisa kudini kubuda kuti asada kutaura kuti asi uyu azvinzwa urungani atariso asi wanga uri kupi ndakatobvemberedzwa pamba kupidzwa nemuhozi nemupi kutsvaga nyama ndina nyama ini but pamba pakabikwa nyama kutara yainhuwa kwete zvino nyama dzakubikwa pesa nyama chenhuwa kai kana ukuchaimainzwa kuti kuyabikwa vamaridzwa kuti panext day pabikwa nyama umusha wawanhiki
kana banga rikarodzwa waiti riri kuredzerwei zati huku yaburewe saka haipapo ndakambopfeperidzwa but bamukuru wangu akamira neni akati my wife my wife your wife such an old man second wife tete died vaitaurawo zvekuti vada kusevha chi murama amene chivakanga wangu ndiro ndiye andototi ndiye mwari wangu ipapo ndikadai ndakaenda saka ine kama ndangogarawo munyasi mavo ndakarerekerawo kase tete vangu vakafaka saka ndini ndakatorwa nemudhara tigadza mapiwa uya akutaura wechitema yakanga aripo iwe uri kuti uri mukadzi wamudhara tete vangu vakashaya kare zvazongonetsa kunzi ndakaenda siyiwa ndiri mwana mudiko zvinzi ndofanira kungogara nani namba mukuru saka ndo murume wangu saka ndo pamba pako iri panapa ndati hongu apa ndakutoti kuti ana mai dai varega kusvika havasi kuziya chi havasi kuziya situation havasi kuziya vari kukatino achirasumuka ama achikrikiti kuenda ati bamukuru zvana bamukuru inda kuenda ndakati ndichasara pano ndikuchana nemi kumba kwenyu ndotozoya ndikosara pano masikati ano hazvisi kuita handei muramu kuti ndikusiyewo vanogona kufunga zvimoko vakadzoka taenda pabamukuru wangu ipayo ndopandakasvika ndigere pamango pamvuri ana tete vozouya koma inini ati ndata mukadzi waamuchikaso ine ainzi amuchikaso uchii ndikati ndovati nunu rakagozvanzi mai we ingavaitawo zvingadzi inini ndangoendawo ndichitereka ndinonani baba tezvaravaka ndokona baba tichingosvika mahacha achiuya ipapo tilita paifanira kufa vanhu but hapana kubatwa munhu nenyama ende hazvina kutoka kamwe chete aiwa zvakaitwa zvaitwazvo saka mukuta kuti kubiwa kwese kwakaita mombe dzake hapana musha wakamhwanikwawe nenyama vanhu takanga tadzidza handitati pabhata pakafa munhu mombe wonzwa ukaonekwa uina ndiyo yako ndiwo chataura ndiwo wakanoba hautauri comrade saka nyama ichichekwa ichiuya mumusha hamurari kutoivedzenga kuisira moto pasi vamwe vaiti bvanguisa panobikirwa ipapo chera sikomba fara nerata gadzika stofu yako moto wako wakubika ari kusvika hapana chaanonzwa akudubura hari ari kuona mfushwa imi manheru ndimi munongoziya skiri yenyu kwacho dzonga wako takudini takutya kuchaibika pamoto apa kuti kwata inobva yaburitsa mweya zvakaoma mama pato tayaona fanike kumount kuya kwarwizi ndege dzaizotenderera dzisvika nekwedu kuya pakazofa arwizi nomwe comrade ndaakumbusha zita rake zvake zvakuitawo macomrades vange vakufarisa mudzimba nomwe vakanga vakunda kundotamba saka vobva vatengeswa kudaro ndiya kutoroerwa pamba pamakatora wawa mubhawa ndokunoisa murwizi wawa wakasiyana nekudya nyama ukadya sadza zvinopinda mudumbu zvinowawa behavior inochinja maionwa sei kurwiziko isi taive vafudzi vomombe ka tiri vana vadiki taienda kumombe fudza tora bhodhoro rako kwesitaiziya unonaka kana usinganake madhambi enge ariko kwaive nemarayoni nayo makasora nesminof ngiriko hataiziva wawa kuti unonaka kana unofanira kunwiwa
ndiupi kwaingosvika wopinda mudziva wotokumura hembe kanda uko mudhamu rako tundundu kushambira kuenda kwakaisa chi makiritsi rawasumudza ndirodongo chero wabata but zvakazoitika kuti vabereki vakazozviziva nokuti vanhu vaingofunga kuti bhawa ratsva nehwawa watsva ende panonzi bhawa ratsva kura kuti hwawa watotsva ndio bhawa hapana angatienda kudeni yori kutya kundosangana nenjodzi isusu manje tikechifadai tiri kumombe negurupu rangu uyu ana mujibhanana chimbwide ivavo makombodzi akamboitwa zvizuva vachiziva kuti tadena muromoko tapinda tora wawa wonwa kana kuyaika neni shamwari wotsiri muchazoendawo kwakewo futi kudhamuka mozoendawo kwouyawo futi kutsime saka taitouya neshamwari mukati medu maive nemabhanana akawanda togara mukati memabhanana tonwa tapedza zvibhodhoro zviya kuti rasa evidence ka kwamba matombo tapinda zvenzi uri kunakawo tora zvawakadaro tototi wakomana imbowandai wopinda kuti hapana munhu afanira kupinda mudhamu remunhu wotora futi 4 hapana kudya tanwa toti ngatichichinjei mombe tichienda kwaningi kune dhamu rakewo tiende onoto the same tonwa arichinjei ande muswere hapana enda kumba kunodya sadza tadhakwa ini ndaingosvika kuti mubhedhuru kusada kusangana nemoto moto nehwawa hazvinzwirani muziya mubhedhuru mangu pe kwaiwaswera uchidya ikweyo hapana kwadi kuya nemabonza ndaurara musoro wangu uri kutema hazvikanaka mangwana ndizvozvo ndipakazoti baba wangu anzi uyu asi anofanira ndiri kususpekta kuti akaudzwawo nasisi wangu kuti ari kunowawa baba wangu akati uyu ndimuziyani musikanzwa chanwa ichi angashaiwawa pakaputika bhawa uyu hazviti saka vakatora mukoma wababa wangu muba mukuru ndiye akauya kuzondinyengetedza zvanzi rita tanzwa kuti waivepo pakututa wawa mashoko ari kubuda township zvino mwana wangu wosungwa here usina kutiudza ini nonopwere shwadi bamukuru wawandakatora uri kupi tirakidza isu ana baba wako ndokuti unoenda kujeri kana kuurayiwa auraitwa ndokurakidzai handi ndatungamidzwa kusvika padhamu paipai ndikati chimbobvai wandai kuti robisa embeka vawanda apa rudongorera zviri kutorwa papi ndikuona hatindindi ubvura tora ndavapa mabhodhoro mairi waitaka mwanangu handindo zvakanaka izvi waitaka shasha dzako tonowo dzakumwaka nzagaregera wapedza nzi achienda hako chienda hako aiwa taone mwana wangu inongoti wawangu zvinozaitei ndaenda kumombe ndavamwe ndikati wamana ndozvandaitwa asi zvikanzi wanyeberwa zvinondoita sei zvikanzi ndowatonyeberwa vakutosara vachichinja nzvimbo kana kuti kutomwa vakaswera ikoko vabva vadedza mukadzi wavo amai vangu vainwawo nziuya kunotaona pfimbi handikweke kusina kwakwana wawa obva warangarata ringarata vakaswera vachinwa kana zvekubika 7 days pay pasina kazviyezvi kuti wangadza vanhu nemasoja zvesaiti vakaswera vachimwa nini ndichingotsvukira ndakumwa kwevamwe vachiti warakidzireiko ndozvandaendaitwa komana mangwana
ndazomukira kuseni ma5 mudziva mangu one maikani umwe watochinyirwa ndazoonowa ndaono ndabhisawo futi mugute tave negute kani biso kreti yangu ye24 mugute ati ainomurarame vabva vauya kwaiwewe papfimbi yako iyai hauna kembereko kembereko ndosiminufu kai handinge mningini rukwarwai karipo kari kupi ndataura zvepe ndakaenda kaisa kuti ndakaenda kutadza nawo zvambosiya izvi vazodzoka kudhambu kuya ndikati makajaitswa kanda unenge rikini ndove andimuzati ndove nemumvura haite unovaiwa shasha dzauya dzabvisa hembe chimutsanzo chemudzi wandatema ndachidzikisa pasi kararo tabaiwa vakakanura sanzo vakandao havasi kuziva kuti ndove irimo mumwe muchachema chete vanyurura kudii vachibuda kudai muroi mwana uyu muroi ini ndiri kurwadziwa newa wakaenda ndatopinda mazviri atopinda vanhu vabva varishaudha kumba uko ndikukuona futi chabva pano ndokutisira uriri vakamba kuti uriri ini ndakanda ndove ndikati wa wenyu tenda tese kujeri kwacho ani makanowo here chichichi hai ndave nemusikanzwa handina hapana mumba medu mwana akainetsa seni ndingadai ndiri munhu akaenda kuhondo but ndakasiyiwa kakawanda kakawandisa hembe ndichirara nadzo dziri kumusoro kwepiro kuti ndiri kuenda nhasi aida kunditorawo kuti asori shamwari takazenge tazotora vekwakati kuti ndizodzoka kunoku zvakabva zvadini anzi Tadeus Jim Tadeus uri kuita sei ini ndoda kuenda ini kana mheni mudzimi yangu uchairambira kana kuti aiti ndikanyanya musikanzwa here hazvizonobuda zvakanaka uko Tadeus anza pane zvinhu zviri kukutora ndingonzwa kuti ndingaenda akomana kuinini svika ndazongolutsa hopu ndobva ndike ndine mukomanawo baboyo pano senza mini positives saka ndine mukomana wangu nehondo iyi enge akundityira futi musikana wandogona kumurusa anything can happen ndobva angondisira mari anditumira mari nasisi wangu ingwadziko kumusha zvanzi muti anzi auye kuno ini hondo yakunakidza chada kuta zvemukomana zvezvi zvekutaura zve ndauya kunuko shamwari ndatokutyira ndangotyira kugare kuno tikupi anza kana kwenda kwasisi wako kana kumba kwangu kuti ini ndoda kuroorwa zviri pamutemo ndoda kutumirwa ndo zvatakataura kuti ini ndonhonga mari saka ora tichimirira August ndikaenda kuna namachi rakaragore ripi 1977 saka ndokubva ndaimirira ndiri kumba kwasisi wangu zvichikwadi mutemo wakaitwa saka ndichienda nemuramu wangu nemuning'ina wake unoroorwa vakachiona vakanja ndaizwa sei varamu wangu ivo bindura chitupa newe nechitaro yanzishuwatuya waikungura tichanda zviitira dani angotizira wabva kupi kuuya kuno ku05 ukudei kuno ta ndatuya kuzorora mukadzi wangu
netswa mukadzi wangu ndazomirirawo tine murume wangu aizondorora anosenzera kupi akati PTC abva butsochi chaiti Okay. yaisenza ku-PTC futi right chienda ingeri government kaya vachingorora manheriwa yakusaini vanhu vachiti foi ndikati ndichamira ndakananamana navo ndokupono kwandakaita hondo isho yakazosara yopera 1979 pakaitwa ceasefire ini ndikaenda auya ndaenda kubhindura ndikasvosangana futi nehondo pamba pamwena wangu ndopaitwa GP munoziva zvaere ungori musangano ungori musangano waitwa nemacomrades kana apedza mishi achida kuronga kuti wakudai imi muchadai mimini zvavo hapamirwe maingozoita uri paGP imi ana mujiba mune muri makatenderedza achi radius imi ana chibwire muri kupisi kubika vari pameeting yavo yaita pungwe ndasangana nazvo kwandakaenda izvo uri mwana mudiki uya kubhesi amwena wakuti aende kubhesi mukadzi womwe kubhesi kwaitwa zvezvese bhazi rapiswa rapfuura rapiswa bhazi rekusafambe basi pane hondo yakaita paraini rinoteera isusu rakafa mumukoma akaurayiwa mumukoma mujibha ijibhura ngari mujibha mukuru ainzi Mabutsu ndege dzichitendera pamba pedu kudai amubude panze amunzwe nzara hapana chamunoti hanzi tinoti dai tazoti saka hondo inini handakuipedzawo yakazoniperera kupi kubhindura vasikana vekinge variko mana paiti enara ninge vari ana Chimbwido poti ningirikini Tebesi sitari kuramba sakashayika vange vakati wandei vinge vari ana Chimbwido ipapo but ndaikwezvwa kunzi ndiri mwana mudiki ndofanira kuenda kupi kubhesi ini ndava mukadzi womunhu ndopakazongo nhama yangu rimwe zuva chauya neamwena wangu tiri kumuka kuenda kwaNewton kunokwira bhasi kwengune tarakawo zvechokwadi takamuka ndingati nguva idzo dziri kuma4 hapana veni wachi but chingwa rikangoti kukuku unongoti kwaidza takarova tikayambuka rukova tikaenda nomasango imomo zvokuti wakangoti tikanzwa kamuti kanongoti chwaka ndemiti inombodono kwakubvunda tisi takamira toona hapana chavamba taenda tichisvika kutara ikoko tikasvika kuma6 Chinambwe tamirira bhasi anowe here kana kutirida kuona maraitsuko ringoti pamwe ndiro kaprivate kapfuura razouyawo akwira ndauya muno asi 1978 takuda kudzokera mashure pakabhombwa Sherwe ndakazviona hakusi mashure bakwatokumberi ndikei ndauya kuno machi ndabva koma 79 uko pakazonzi ceasefire ndikaenda muno 78 Sherwe chibhombwa ndikenge ndamuno ndayo paGleno rapa Sherwe yakabvira utsi ungosvika wachenapkeni handizivi kuti vanga vari pakambuzuma padhuze dhuze apa vaita sei zvinge zvakaipa nekuti yakenge yapinda mutawana tawana stendi yedu inei murume wangu ari kubva taakuroja kukambozuma ari kubva kukambozuma uko ada kuuya kuno kukuona mabhiridha kuti ari kuita sei kefyu ka
Akarowa zvinonakidza. Murume. Akarowa zvinonakidza. Akarowa zvinonakidza. Yeah. Ndambura ndimanyanja. Angonza na boy mira ipo. Muri kuba kupi. Muri Glen View unoona stand yangu ndipo dzekedzangu kubuda ka 79. Saka teta ko aka. Ini ndo kuti komunhu. Komunhu. Zvisvika kumba. Yeah. Svika manai. Hangu svika uri pabhedha pi. Yeah. Asi manzwa mudumbu. Musorere. Ndakaseka. Ibaba waiseka bazvako. Unozoseka rari chemangwana. Kochi. Afukura. Babutsu. Ndarowa. Nani? Ni masocha. Kwenda mboza ndidza 6 okoroka ifi. Ndangoti rega ini manyero ndi. Ndarowa mairo nendapfitsa. Mene ndikasafa. Yeah. Akara achigomera mwananzi ari mureba. Akarowa. Yeah. Ninye mashero yeshero iyi. Ndindaizototi masikati ndo yakuno. Ndona bit. Yakarara akatadza kuenda kubasa 1 week yese. Wairwa zvokutamba. Uri muvengi kana kuti avachaziya akapisa shero. Yapiswa zvaine makomana zvayo vakaenda zvo. Ndazoya kuno ndakutoona mabhidhi angati ine zvikunowa nchada kunekepi. Zvatangoita nezvokuti kupera kwemwedzi uno. Nyange rufu isati yapo. Chidziro chapo enda kuenda. Okay. Zvakanzi tinoenda kusina kana do. Ndikati achamirire izvozvo. Rendi yatiri kubvisa pana munhu yakutotenga madho. Ko rufu yacho ndikati ndakaipa ndikaparara mwana wangu. Chiona nyeredzi kude. Mudenga. But zvakanaka kuti subtended wedu aikwitisa marata. Atazopedza svondo paroirwa zvapo marata. Ndikati murume anopaka achida kutatsa mabhidhi achibva kubasa kutatsa kunozodaiwo. Aiwa wondo ndakaiona mwana wangu. Andikunyebirwa. Makomrades ndikaona. Pana vamwe ndisina kutotaura. Anapita Chimurenga. Apita Kanyanga. Iye bvuma zvipera anobvuma zvipera muno uno. Ndakamborowa kweduko. Akarwa kweduko. Okay. Ndakaona makomrades. Tikafadaya navo. Wakafadaya navo. Nemakomrades? Ngati kutaura kuti pane nguva yekuti zvainakidza kuti dai vatouya. Usikaziye kuuya kwavo kune risk. Dai vatouya ende kwaifamba tutsamba ka. Okay. Tiri pakati. Kana unogona kuenda uno munhu unofarira ikoko. Kana unanga kusamuona kwanzi uyo mota yarira. Wotofarira kuti aripo. Okay. Ndio kwangu. Eka. Vamwe mai vakazotaura wani mai uri murani medu vaimo ma70s. Vakati ndiyatanga padhuze nepamba pauso. Ndobara iri medu. Teteku. Taitoziya tiyana toyo. Unofundisa sete takudzisiva. Yeah. Mai vangozwa kuti pfuti dzemasoja ndo dziri kungorira. Kama kumburidza kari pana pamai manje. Sakatisa. Vadhakwa kabari. Skoil. Iwa ndotaura spoil ropa kaka. Yeah. Skoil. Took action. Vakadhaka. Yeah. Skoil. Andaiza kuti andiani putombe. Apa skoil ariko mai wekani. Zvandanzarwo. Ndiyanyarara. Vanhu vakutoziya masoja akunzwa kuti kuna skoil. Yes, ainzi spoil ropa here kana kuti. Paiva nagungwa futi. Nagungwa reropa. Spoil ashe kuti zvikuita. Andi vakanga vachiridza kiwo wakawanda kauri unongoda kuti vamboridza mabara avo.
ndingambizoda kudzosera modzosera musingadi munorega uchiona kuti tinokwadzisa vabereki mune muri padhuze nechi nevabereki amai vai vakadhakwa skoiri tukection skoiri uri kupi skoiri zvatotaura zvenyaya chokwadi skoiri azo chirega ndingoidhandaura kidim kidim toti mai vangu vamungati aregererwa soka haumurudzi ko vakapururudza vakafara vakarara zvavakadhakwa vakudedza skoi took action kwete take action took action skoi skoi rataurifunga kuti spoiri ropa ndorova here dzimba dzavabereki dzakadai hazvikoni kandinyarara vadedza skoi took action took action aiwa vakazairova kidim bazuka kidim vanzwa zvadaro kaizvo tinoti taiti tikaona ino zvakazvisheya zvavo taiti tikangoona tongoti skoi took action hanzi akanga atiregerera waisati bada rikuenda kupi rapeza rangopinda kamubamba saka bada rikandinyetonera moto taingomwati taufanga panapa saka ndakati skoiri ndeona ndaiziva kuti skoiri ndeyari bazuka ngaadzuse skoiri utazomona naiwa skoiri wainonokereiko hanza vaumana futi aingorizwa kuti pamusha here tikaitiri pamusha tida kuchakukuraisa chi pofu saka tikaita kanyarara kuti varidze zvava kufunga kuti hatipo isi takawanda saka ava mbuya vakudedzera kuti skoiri opa ndindipombura maseka hadi 1978 Harare ndanzwa muchitaura kuti wanga wautsi chete panguva iyo taurire upenyu hwenguva iyo Harare yakapisa pakarohwa matengi Harare yakapisa kwete kuti apa chete pamatengi kwakaita curfew Harare memuri 1978 yakaita curfew Harare yaipisa isanakidzi kumusha kwapisa Harare yapisa wakushaya kuti ndochienda kupi Harare yapisa kudaro 1979 78 yoyo 79 takaronga misangano akwaina muzoriwa amaiziya muzoriwa rikupenga yenzi vanhu vese vachinzi munhu wese ari muHarare ndowechi ndowamuzoriwa isusu take tabikwa kudhara uko zvokuti tisorogara pamusangano womupurivheya ende maitozva kuti muzorewa mupurivheya tikasingagari musangano womupurivheya pamba patairojawo paimbwa panzi ndeka musangano maini ndeka musangano ndava ndangu ndiri kubuda maiguru pane kwandiri kuenda kumusangano wanzi pasine zano ko pasina Robert Mugabe ukati pasina Mutengesi zimba idzodzi dzinonzinza muzoro wakaitsi zvaindirwadza murume wangu aiziziva futi kuti kwavo kubhindura izano ini kwandakabva uko izano tinopinda musangano yomadzakutsako ingeri dzakutsako kai sei ndobva tatikati tamichopuchopu pano patauya pano
tasvika panapa inge uri mushamunyowani chokwadi takachirwawo nevanhuwo varuma apa pasina munhu mukuru muno indava yava nemwana wani taichiri ngori vanhu vakangodaro daro zvabva kwaifiridzuko kuhedhikota kunoronga musangano ikoko vakachirwa izvozvo tiri ZANU PF tikazodii mavejukeetwa zve ndikati muchiona ndokwangu mudzi musangano tiriita vakomana vachiri musango tichiita musangano vakomana vachiri musango mumba mangu muno maitwa musangano ndakaita cheo branch kusati zvaita zvedhistrict saka cheo branch unofanira kutoita chii nokuti waizika ndaitotaura zvokuratidza kuti hondo iyi ndakaiona ende ndoiziva mafambiro ayo kuti vamwe kangu ari ngori muno vachingonzwa kuti kune hondo kuchohondo saka vandaita cheo branch ndaita cheo branch paya vanhu vachiuya kuitira musangano pano chairman wacho ainge ainzi Katiwa aigara muna 29 webranchwo kumusha kwake kwanga kuri kupi kwaMutoko kwakatanga hondo kare kare huko saka aiwa taironga vanhu vese vakadaira asi nhini hadzishaiki tazosvika pakuti takuenda kuelection 1980 tanyatsobata kuti tachasimba zvino takaenda kushiri yedenga ndokwatakandopotera raini racho mwanangu ringe risingaite ende paraini pacho yaingona munhu achikuti jongwe eka inge ri pamberi nejongwe kabaiba mwachi nhasi unachosanza nejongwe ndiye anenge ari wekuiwo wekumuzori wakako ndinochasanza nejongwe nhasi jongwe racho rinotofanira kufa umwari vanomwati ndini buru pano ngoti vanhu vangu vasati vakurwa zvavo but raini zhinji raingodai tasvika paya tavhota tizonzwa mahwinira mugabewa tasimba musangano ndiri kukwira nezvigaro ndakapinda mudistrict ndakapinda zvigaro zvakatoti one day chiri kuzasi ndakamboti pindei chiri constituency yese ichiri Glenview 1 sati yapatsanurwa tikapinda ndi transport and welfare tikazobva zvikanzi taakuganhura iya ward 32 iya ward 31 ndikambosiyana nazvo ndaenda kuhwedza nainge varwara tikazoya ndokuchimhanya futi ndadzoka mainge ashaya ndikapinda ndiri security ndikazopinda ndikaita vice chair ndikazoita chair nhasi ndiri chair webranch kana wedistrict district rinobata kubva kwasuperintendent uko riri kuenda kumared roof riri kuenda kwaguru uko riri kuenda Glenview 4 Glenview 2 zvese izvozvo ndine district rakakurisa ndiri inini chairman wandinayagirapo uyu ndiye secretary bato wemabhuku SG wedistrict rino tinofambisa zvinhu zvedu zvakanakisa sangano yedu ichienderera mberi tichitsigirawo baba vedu vamunangagwa nevision 2030 tinongoitsigira ngazviende mberi so chamuri kuda takunopedza chirongwa imimi kuitirwawo nehurumende kana kuti nemusangano ukanzi musangano ndiwo uri kutonga sana chimbwido mane basa guru ramakaita nderekuti chii kuitira kuti shoko risvike kuvakuru vari kuona chirongwa ndinotenda zvikuru zvishuwiro zvakawanda zvakawandisisa jena nekuti muhondo yakaryiwa iyi hapana asina kubata basa kubvira vabereki chaivo vakabata basa
midziyo yakaparara kubhesi, magombezi akaparara kubhesi, zvipfuyo zvikapera. Hapana akanga akagara pahondo apa. Kurara musango kwacho kuri kutaurwa kuti comrade airara musango. At times vairarawo vari vega. But mazuva mazhinji vairarawo nemakomrades nana Chimbwido. Vakanga varipo. Handiti. Inda idzodzo dzakawanikwa nemakomrades. Kana vana Chimbwido vakaita. Kana ana Mujibha vakadini? Vakatswana. Hapana Mujibha aikotsera hope. Kwaitofunga vakamira kuona kuti muvenge haapo here. Handiti. Saka ndinongoona kuti dai hurumende yedu ikatikwanisirawo kutitarisa kuti munhu wese akaparticipata muhondo angaonawo chaanowanawo chekutendwa nacho, nokuti hapana munhu aigona kurwa asingadyi. Hapana munhu aigona kurwa asina kutarisirwa kuti muvengi akamira papi. Of course ivo ndovairidza pfuti, but ana Chimbwido vaifa, ana Mujibha vaifa. Ndotoyo kamwe Clopas anga ari Mujibha. Dambo rwarwo rachimhanya kwacho mumwe anonzi Beti Masenda karowa gumberi Chimbwido. Vamwe ana Chimbwido kumusha kwangu chaiko kwachoto kumajeti vari muvhu izvozvo pahondo yakanzi majeti yai yekuzonzi kutumidzwe kuti izvo majeti choto majeti vakafa ana Chimbwido nana Mujibha namakomrades. Saka ndinongoona kuti kana inge iri hondo inge isikasarudzi kuti uyu ndicomrade. Hongu vanhu vari kuenda kunovhetwa, but hatisi kuona kwazviri kuenda. Taingofunga kuti kana vanhu vavhetwa ngavaonekwe chokwadi kuti vanhu vakaita basa muhondo, basa raibatwa. Hatinyeperani. Ndozvinhu zvandingangotaura. This is the story of Rita Choto Chimbwido. Sekutaura kwataita tichitanga program kuti vabereki vana Mujibha nana Chimbwido vane basa guru ravakaita muhondo yerusununguko. Nhasi tiri kuno Glenview uko kwatanga tichitaura nevanhadzi vekwangu kwachoto kuhwedza uko. Rambai muchiona program The Forgotten Veterans apo pane nhoroondo dzevarwi verusununguko, vabereki vana Mujibha nana Chimbwido. Kana makasununguko zvakare muchida kupinda pano pachirongwa kuti musiye nhoroondo yenyu, tibatei panhamba dziri kubuda pazasi apo. Kwezuva ranhasi, on behalf of our camera person Vongai Kawa, my name is Robert Tafumani. Keep watching the program. For now, it's bye-bye.
Taigara mumakomo mumakomo yewondo aibata imanya manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yewondo aibata imanya manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo aibata imanya manya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.